Yeah. We all get up. Ndinda kushedza. Yeo, pachipame. Kuti sei. Imbonditsanangurirawo. Ndoda kunzwisisa uri munhu akaita sei chaizvo iwo. Ininika handichakunzwisisi. Kubva zvawakauya kusvika pari zvino nezviri kuitika. Handichakunzwisisi iwo. Chero dressing yako chaiyo. Even your hairstyle yeo, wakazviwana kupi munhu akabva kumusha? Pamusoro isisi. Mubvunzo inoma ndibvunzeka mubvunzo wakaoma chaizvo. Nyakuti mukandibvunza ndiri munhu akaita sei, ndinga ndibva kusvika pano ndakanyatsomutsangangura kuti ndiri munhu akamira sei. Uyezve hairstyle yangu iyi, ndinga ndakakuudzai paya pamakabva kuVictoria Falls kuti iyi hairstyle ndakangochionjona paTV ya. Ndikangoti rega ndimbozvitedzerawo pamwe ndozvinoitwawo vanhu vekuHarare. Asi hamusi kufanana nayo. Ndichitarisa nezvinhu zviri kuitika pamba panapa nekuzouya mukomana uya akauya achizviti boyfriend yangu, inini chaiyeyo wakanditarisa ndingaite boyfriend, ndakambobva pano here yewo imbonditaurirawo. Ini zvinhu zviri kuitika pamba panapa handichazvinzwisisi. Banguru wako ezvinezvi havana kana nyaya neni, kana tikatopinda mubedroom vanenge vakangobata foni yavo. Asi naisisi mapindwa nei nai, mapindwa nei, asi pane zvandikutadza here, basi handisi kuita zvakanaka here sisi, nekuti apa mandiwira nemibvunzo yakawanda wanda, manditaura zvekupfeka, manditaura nezvabamukuru, mufungeka izvo handimo munyaya idzi mufunge. Hamuona kuti mune mamwe ndipinzo munyaya dzisi dzangu shuwaka, especially nyaya yemukomana uyaka uya nyaya yekundibata zvekuti nekuti nezvinondaitoresa munamato ndichiti ininika Mwari nemandikundisa panyaya iyi. Nyaya iyi ndagara ndaoneswa kuti nyaya iyi kai iri doramba ichiteerera neni. Nyaya iyi ndicharamba ndinyengetera nezvayo nyaya iyi, nekuti ndikutoona kuti kana uri munyama zveshuwa ndoti Mwari ka vandikundise uye vandibvise njambwa munyama iyi. Ndakagara ndariudzwa kare chokwadi sisika mungada kutaura henyu ka, asi nyaya yemukomana uyu ndingaibatire pabimi kana muchiono kuti ndingatsvage munhu wekuti anoke padhowa pautaura kuti boyfriend. Saka kana ndiwe iyo kufungawo kwako iweyo mukomana uyu angabva kupi, imbonditaurirawo iwo. Nditozivawo sisi kuti makona enyu makamirawo sei. Ndonga musi ndakataura ndikati sisi makona api zvawo akutaura naiyewo? Handiziviwo kana yewo ndakambobva panapa. Aiwa kana bamwe yewo tinofamba here ndiri ndega inini. Inyaya inenge isingaperi chokwadi. Inyaya ika zvakapana nedressing sisi, ndaipfeka zvangu zvandaipfeka mukati muningi tasaone uniform yako iyi ndiudziwo kuti iyi uniform ichiri uniform here kagwishu kakadai iyewo. Sisi ndinga ndaipfeka mbatya dzangu mukanditi yewo munin'ina rega ndikupe uniform, mandipa uniform ndakupfeka makutaura kuti adiki. Ndonga pano kuti kunyanya kutadzira handisi, ndonga ndikunyanya kutadza pana apa mufungi. Ndonga pano handizivi pandakasvika pana sezvo ndaita sisi ndaita saugara mene murudo murunyararo, nekuti ndozvandogara ndichikurudzira kana kwese kwandakabva, kana kumusha kwandakabva cheko, chero pamusangano webheriya cheko ndaingodedzera kuti rudo runyararo ndozvandokurudzira. Asi madhaka ndikutoenda kokanasirai kubva nditsvagire henyu imwe uniform sisi, kana ndodzokera hangu kumbatya ndakumbirawo. Alright, yeuniform ndainzwa, ndichagadzirisa. Ndikuno kutengera imwe uniform mangwana. But imwe nyaya yewo wakunyanya kuda kunopinda kuna banguru wako zvakanyanya. Handisi kuzvifarira yewo. Wango banguru this, banguru that, banguru chakati, banguru chino. Even muno mndogona kutosvika wakatandara, wakagara pasame sofa nawo. Naisisi musandidaro mufunge, ndiri nherera kwandakabva kure, kana muchitini ndiri kubatana nemurume wenyu sisi maitai mataura. Hande isisi munotarisa muone kuti mukanditarisa kuzasi kwangu munoona kwakapindwa here sisi. Ndakataura inini kuti ndiri virgin sisi, ndakataura ndikati pakati pangu apa pasati papindwa sisi. Hande inini aiwa kuti chenesa aiwa yewo gara pasi. Aiwa yewo dzoko gari pasi. Yewo sorry yewo sorry yewo kani chigara pasi.
makandiudza vakati chengetedza umandara wangu nanhasi tiri kuuchengetedza asi mane maaccusations andakusangana nawo ndakuita ngepfambi yagara iri muno mutaundi ufunge yewu usacheme sori yewu sori kani handina kuziva kuti zvingasvike kudaro pakudaro kani yewu chirega kuchema yewu ndiri munhu wenyama kani wakanditaurira chokwadi chirega kuchema wazvinzwa sori yewu sori munin'ina wangu sori hako wazvinzwa aiwa sori ndiri munhu wenyama yewu wazvinzwa sori ndinongofungirawo taisaone zvinhu zviri kuitika pamba pangu endewo zvinhu zvizhinji ndinokutaurira yewu ndiri munhu wenyama yewu sori zvako ndangoitawo kufunga kwenyama chinyarara yewu chirega kuchema yewu wazvinzwa zvakanaka chirarara hako sori hako kwangu ringotaurawo kwemunhu wenyama unoziva kuti zvinhu zvandiri kusangana nazvo pamba panapa zvakaoma haizi nyore kuti unouya uchindizvoni pasvika munhu achitaura kuti boyfriend yako yewu sori hakonzwisisawo sisi ndinozvinzwisisawo ndosaka ndakakunyaradzai musa ndikati sisi ndichakuisai pamina matu muri kunzwa asi vandautariswa kuti semunhu wandiri kunyengeterera muchandi unanga nhasi uroi kuti ine ndikutaimira murume wenyu uyezve mandinanga zvinhu zviri panguva imwe chete kuti inini ndakaunza mukomana uyu kune nguva ndinovaziva kupinda ndakuenda kuyunivhesiti sisi ndakatogumira grade 7 chaiyo kwangu wokufunga kwenyama yewu ndosaka ndati sori sisi machenesa mwoyo wenyu ndachenesa yewu mandichenesa here kutaura chokwadi yewu sezvandambokutsanangurira ndiri munhu wenyama kana dai situation yandinayo dai uriwongo uinayo wegona kutogona kutofungirawo yewu yasa semaziviro andakakuita hangu pekutanga yewu aiwa ndakuchenesa hangu plus pawazoti zvoni ngatisimuke ndinokutarisa ayewu munhu asiri mhandara adaro inini sisi kana mandichenesa zvakanaka ndinosvikudza uye kana mwari vanokutungamirira mune zvese zvamunoita nditaidzakura manje kuna madhirewo imba yenyu kuti ishaye chinoizungunudza seuyu muedzo wakaitika kuti munhu anongouyi from nowhere kana ndiwewo kana ndakanyengetera ndakatya nazvo inini sisi ndichitanga kusvika pano makandiudza paya sisi ndakuudzai situation yangu ndakati sisi ini ndakakuurawo nchekuchengetwa nambuya uye unerera wangu sisi ndakakura ndisina munhu ainyatsondida kudai aindisa padhuze saka pandakasvika pano pai mukati aiwa munin'ina tisununguka pano handina munhu anonzi musikana webasa zveshuwa ndakadaro zveshuwa iyo ini ndikava ndasunungukawo ndikakuonewo sasisi vangu mufungi murume uyu ndikava ndatomuonawo saba mukuru wangu chaiwo asi kana ndajairira aiwa ndinokumbira regerero asi ndinotoona saba mukuru wangu chaiwo imi ndotokudai zvakanyanya kutokuonai sasisi vangu chaiwo ndazvinzwa iyo ndazvinzwa zvinzwa chienda kuunodya ndazvinzwa aiwa zvapera chienda kuunodya iyo sori wazvinzwa kwangu ndangoitawo kufunga kwenyama unongoziva vanhu venyama zvatiri aiwa sori ako chienda kuunodya iyo mangwana ndichanotsvaga info zvakaoma kana yewu ende mwarika vachatonditonga shuwa mwari mundiregerere henyu pakufungira musikana uyu asi zvakutonyatsonetsa kunzwisisa mukomana uyu akabva kupi kana ukada kunyatsoedza kufunga nekuti kutaura kwayeuka kunonyatsori nechokwadi chakazara even ukamutarisa mumaziso ane chokwadi mwana uyu haana zvaari kuita endi ndakutoita benzi chokwadi ndakutofungira munhu asina mhosva